tanga chinamata vaparidzi vachiparidza neshiri pitira ndaona randadzidziswa nemudzimunero waMwari nemuyamutsvene waMwari. Asi ndine musikana wandanzwa wanga achichema raramo yake isina kumumirira zvakanaka. Asi ndichakumbira kuti kana ndichinge ndaene kwako unongosimuka kausamirire kuti ndikunage. Nekuti zvazvinoita ndezvakuti zvinonakira kwaashuga kwaasauti zvovava. Asi mumwe musi kana uchimbotaura vamwe kana wotaura unoona sezvinenge zvaipa. Ndine musikana wandida kuti ataura wandadzidziswa nemweya mutsvene waMwari. Musikana uyu kukura kwake akakura mai nababa vake vakanga varambana. Asi ndichimudzidziswa nemweya mutsvene ndadzidziswa shoko rekuti mai nababa varambana, mai vakatiza akazosara uchengetwa nababa. Ndiri kukumbira akakura upenyu hwanda kuti nditaure panapa akafanira kusimuka. Mai rangarira amai zoganga Musikana wandiri kutaura musikana wandiri kutaura akura achichengetwa nababa, kana kuti mudzimai wandiri kutaura akura achichengetwa nababa akazoita dambudziko rekuzobatwa chibharo nababa. Wakabatwa chibharo nababa vako iwe, mai vako vakakuramba vari mudiki, wakazoziva mai vako ane 16 years asi vakarambana wine 1 month 2 weeks which means 1.5 weeks. Mutumwa anditaurira kuti ndikubatsire pachimiro chauinacho. Kune nhau isina kundiitira zvakanaka pakugara kwako. Kubva mai vako vachinge vakuramba uri kutambudzika nekugara uchirwara, kubva pagore rawaziva mai uri mutenda pauri apa uri kugara uchirwara. Kudenga kwanditi ndikubatsire zvakatanga mushure menge baba vakubata chibharo kaizvi. Baba vako vakubata chibharo haisi mhosva. Zvakaitika nekuti waiva mudiki wakanga usingazive. Asi mutumwa anditi baba vako vane mushonga wavakashandisa vakapefoma ritual ravo newe. Asi mutumwa anditaura kuti kubvira zvino ucharwara chirarama munyasha dzaMwari nekusingapera. Shiri yabvuta rekeni mwanangu, zvinonakira kwashuga kwasabvura. Pano full stop. Ipapa kubva zvino ndesa full stop. Hauchafa wakatambudzika nekurwara kusina maturo. Ropa rauri kubuda risina muganhu raguma nhasi. Asi chirega unzwe baba vachata dambudziko rekugara vachibuda ropa nemukanwa nemuno semabudiro anga achirita iwe kuti umwe akuchengete. Sandakuda usuike panapa. Ndakuda kuti uchiuya nababa vako. Pandiri kutaura Sunday inotevera ndoda kuti uye panapa nababa vako. Muchava makavatakura mukaona varume vacho mukaona musikana achibuda nemunhu apa akatakurwa ndibaba vake. Shiri yabvuta chi chotangirai baba vachasarudza chavari kuda kufa kana kunamata. Muti Mwari gara kuchengete rarama munyasha dzaMwari. Ndatenda. ndikuziye mambo ndaenda kuzororo ndaenda kuzororo Rega kuputsa sungano naJehovha nekuda kwemasangano nematambudziko. Kudenga panditaura kuti dai muri munamata Mwari nekuti mukatadza kuita zvinhu izvi muchafutsira mwana muchisara. Asi nhau yaida kutanga nhasi, nhau yakatanga pakuti mapinde pafirst marriage. Makanga musingatodiwe pamusha uyu. Pakatangira nhau ndepekuti makapinde pamarriage yenyu yekutanga hamuna kubvira matambirwa pamusha uyu. Chekutanga ndechekuti ndoti vabereki vako vanobvira vafarira musha uyu. Vako iwati havana kufarira, kwakarorwa havana kuzvitambira. Mwana undobva enda pakati kwavaungana. Asi ndichakumbira kudenga kwavari kuti kutibatsire mushure mekunge waurwa nedambudziko murume ndobva achada. Asi ndandikubatsire 1 ndandikuropafadza nemarriage yakanaka. Kudenga ngakukuchengete. Uchapinda marriage yakanaka zvikusha kumwana udzisanyarara. Kana zvikusha zvinge zvanyarara iwe chinamata Mwari. Rega kuzokangana vakomana vazhinji mukakomborerwa munokangana kwamakabva. Kana makomborerwa regai
kuzokangana kutenda Mwari chete pakuda pezwa nekufarauno yamangwanani ndichakuitira zvakaitira vana vevamwe mwana wako achengetwe njere dzidzokedzane kudemba kuti zvakunaka ndichamubvunza vasikana kamera yakatarisa ndichazoda vhidhiyo remwana uyu mushure mwedzi mitatu ndichiti ndakati kudipa mwana uyu asi kudona zuva richibuda mufarauno yamangwanani kudemba kuchengetwa